ndiri kuda kutoedza kukubatsira asi wakutondiitira dzungu. Dzikama wanzwa. Iwe unondibatsira neiko iwewe? Ini newe tine musiyano sha. Ini ndoita zvandoita just to survive. Kana ndakawana munhu anoda zvekusettle, I'm willing to settle down sha. Oh, wakudaro nhasi manje. Handi ndakambokuudza kuti uchaitirwa munamato nakasekuru kako wakanditi ndotaurisa. Uripi nhasi? Naiwe dambudziko rako ndereiko? Chakurwadza chii panyama yedhongi yausingadyi? Iwe dekana wanzwa. Haikona kupusa-pusa semunhu ari kuchimbuzi. Kamurume kako kanoda vakadzi zvisingaite. Kaitoda urara neni ndakaramba. Uda kuti nditaure nechizulu here kana kuti nekandonize kuchaina kuti unzwisise? Idzo ndonhema manje. Auri kundiudza iwawo ndo anonzi mashura akabhoiliswa chaiwo. Usanyebe, angadei kopa uriwo mabhonzo iwawo zvawo, achisiya inini double steak yakadai. Buda mumba mangu sha. Endi chitoka chako chine manga handidi kuchiona futi muno wanzwa ka. Kana hanya sha. Itabuda mudumba rangu randoroja kwete kuti buda mumba. Hakuna imba yakadai. Chikombera, last time yandaive pano, taitaura nezvemapedzero andingaitika joke kaida kusvibisa zita rangu, handiti? Izvozvo, as far as I am concerned, zvinoreva kuti iwewe uri kuside kwangu. Manje iyi yawakuita iyi, wakuiwana kupi? Muona kaJamani, nyaya dzenyuka, ndakadzifambira hwazi, ndakatopedza nadzo, kwamunoda kuona kunge hwai ndiani manje panapa, Nyaya yako yekuda kuita dzungu kunge mbwe nebhonzo iyoyo, ndo yatinonetsana. Ndati dambudziko rako nderei Chikombera? Saka inini ndinokukupa mazhetsi manje, ndichikupa madzina anokuitisa mari, after that wonditengera zvimasesi, zvemachikara zvakamachuwa zvinotengeswa nehalf price, mari yese wotora uchinodya nemahore ako, Sha, inini handina kana mari kumbowanda yandinoita ini, but I try one, kuti pashoma pandawana ipapo, ndosiyewo something. Iwewo sandisaizewe, mari unoita shamwari, kunyange zvako usina bhogata, uri mbinga, asi skiri rako ndariona nderekuda kunditsara mari, hanti? Ko zvauriwe mufesi wangu wani, wakudaiso futi, bho here? Hapana apa Sibi, ufesi hwekuitisana iwoyo, usandiudze zvemasokisi akabvarwa. Chinzwa kaiwewe Sibi, ndira kuti zvetirera wakandipa rekunesa zvishiri padheni pemudhara uya, ndira kuti undipe mari yese. Kana usingade ndogona kunoudza femiri iya yekutenga makombi, gure rese robva rabuda pachena. Tione kana ukamugara muno muEpwell. Demet. Sha, usadaro iwewe. Alright, mira ndibaye padheni ndonoona kuti ndoita sei. Maya Sibi, handidi zvekupikisana newe, ndati ndoda yese full stop. Handidi zvekupikisana newe Sibi nechi, wakauya kuHarare nezuro uno iwe. Aya, ndoanonzi mageto youth, mahwambe murambe manje aya. Futi atodarika pamahwambe murambe. Tingangoti atove matemba muchemba chaiwayo. Mira tuone, rega ndigaye mani. Ndagaya mani. Rega ndimupfekedze pitikoto mufana webvudzi rinenge mopo. Ndimuratidze kuti ndini angel of war, kwete yekumbare inobhema mutoriro. Rugare kune vanotenda. Sori hako murandarume, ndakufonera mune dzino nguva. Ndiri kutoona ipapa nemaspeksi emweya kuti muri pamushando pandima yaKesari. Asi baba Gabriel ati nditaure nemi zvamanje kudai. Haleluya. Amen iyoyo munhu washo. Taura henyu nyaya yenyu ndakateerera. Baba, ndaratidzwa munzvimbo ino yedombo raMwari. Mune murandarume ari kugara nezvinwiwa zvinodhaka mumba make uye ari kutotengesera vanhu. Ndaratidzwazve murandarume uyu ari kutotengesa nembanje chaiyo muugaro hwake zvamanje. Ndinotenda ishe wangu, asi manje kaapa pari trick, nekuti munhu uyu ari mudombo raMwari hongu. Asi pacho patinoti tingamubate ndepapi chaipo, ndo pane chichemo changu ipapo. Mahumba, mabhiya nemalacto. Murandarume, tine rombo rakanaka bhande remweya mutsvene. Netiweki yacho iri kumhanya semotaketi. Ndatoratidzwa adresi yacho. Izvezvi itorai pepa nepeni. Munyore adresi yacho inoti 122 Magada side. Ndinotenda baba, Mwari akuitirei zvakanaka. Ya white meat vabereki yamutore, ndauya naro garwe iri, rakachipa nhasi. Nhasi ndine magearbox akagoshwa vabereki. Uyai muzvionere mega. Nhasi pano paKrokomitsi. Tine matumbu ewo vabereki fresh from Norton, $1 makapu, yamutore. Nhasi ndine personal offer vana amai, uyamutore pane maseu kwaya. Uyamutore ndokupaine mutengo wakaderera vabereki, $1 4 makapu emaseu huku, hari vabereki while stock last.
Madzibaba, ko muri sei? Inga pabasa penyu panofaya naimi. Inga muri kuita zvinogara zvakadaro vamwe takati vavava. Kungodai nekudai sha. Hakuna mari. Nhasi zvakadhakwa izvi. Hazvina kutombomira musha. Zvakadhakwa izvi. Nhasi kwakabvira wena. Nangoshandaka 120 years kubva makuseni. Asi munomboita mari yakadarika ipapa kani naye baba Makaro. Ina mwari. Zuva rega rega ndoina ndine 200 kunyange zvaoma sei. Vamwe kungoti tiri vemunyama, mari tinayo hobhu asi hatina kana anotida. Hehede, rega ndiseke hangu imi. Naimi baba imi, angaramboyenza mupacha yakaita semi kudai ndiani. Yacho ndimi, ingowani makandishura zuva irari yapasowe. Handina kumbokushura ini, but approach ndo yamakatadza. Zvinotaurwa pavanhu here izvozvo naimi. Saka mukatondida here zvokudaro. Kana muri serious neniwo ndoitawo serious. Manje unoita free rini baby. Ugorwa chiraundi wakasvikira padeni pangu. Ngatingoti Friday after church. Iri dinga rauda kutondisaiza nai. Regedza nditoripinzira foni. Changamire, vhureto. Tauyawo pano tine waranji yekuti tiseche imba yenyu. Tiri kufungidzira kuti mungange muri kutengesa zvinodhaka. Kasikai toni. Shit, mdzimu wangu wadambura mbere kwapo. Ndikaita zvekutamba ndinobhuya. Hello baba Makarwe. Ndakumba manje. Mungachikwanisa henyu kuuya. Nditori murodhi ndikutojegera izvezvi ndosvika manje. You have dialed a number that is not available from your calling area. Ndina option apa. Ndakutongoenda kumba kwamadzimai geti. Ngandingotakura ka2 wire aka. Ndonoona kuti wagani. Rega nditobaye zvamanje so.